Hi guys, welcome to our channel TFFaz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holy 10 odedzera kuti I regret working with Winky D. Ari kudedzera kuti kudai ndisina kumboshanda na Winky D because ZANU-PF yamuvhundutsira ichiti ngoma iri munenge maituka isu. Saka vanhu vatara zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Munisakangano kuti Winky D akamboimba imwe ngoma yekuti jecha chichi. ZANU-PF yakambodedzera futi kuti aiwa indava muchitange muri kutuka isu, asi vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachidedzera. Vamwe vauya vakati you regret what, ndiye munhu aimbozviti leader of the youth here uyu ari kurova backtrack nhai Holy 10 asi wakajoina zvigure now wakunzi mafana tiri kuda benzi redu. Mumwe munhu akati dude you are coward, what type of a leader that you call yourself to be. Mumwe munhu akati asi vauya netsvimbo vakati ndiani ati bufu. Mumwe munhu akati but nganwe ti asavhunduka mhani. Mumwe munhu akati we can remove you on that part and put votes JT. Mumwe munhu akati stop typing and tweeting because azvinyora pa Twitter yake. Mumwe munhu akati Winky D shouldn't have collaborated with you uri benzi. Mumwe munhu akauyawo futi akadedzera akati hey young man, I believe you listen to Tupac. If you listen to him, you know what it is and you know what to do. Winky probably listened to Bob Marley or Lucky Dube. He knows what it is and what to do. Keep your head up. Mumwe munhu akati asi hamuchanwe ti here nai mujaya. Mumwe munhu akati you are a coward bro. Mumwe munhu akati kozva maiti ti ndoye ipapo wani chinwaika apo. Mumwe munhu akati and you call yourself leader of the youth, what leader? Mumwe munhu akati you regret what exactly, aren't you leader of the youth? Mumwe munhu akati speak of the truth. Mumwe munhu akati were you forced to sing here ngoma yacho? Mumwe munhu akauya akati wajaira kuimba meaningless songs, now regretting your first song ine musoro. Mumwe munhu akati usatye man, there is nothing political about the song, you did good. Mumwe munhu akati uri kukwata here. Mumwe munhu akati be very careful with Twitter, in my opinion you shouldn't comment on such issues, leave the fans to comment, learn from Winky D, his music does the talking. Ndo zvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akauyawo futi akadedzera kuti ko ukagara pasi without explaining anything ndopa munorasika ipapo. You are an artist, art speaks, it doesn't need explanation, delete the tweet and enjoy your success. Ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati uri gwara wangu, you do not have any principles, regretting lyrics that speak to life of an ordinary Zimbabwean. What do you mean by you regret it? Ndozvataurwa nemumwe munhu akati ko makuita sei pakupanika apa. Ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati never bite the hand that feeds you. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana guys. I don't know kuti munoti kudi, asi Holy 10 anenge akukwata akuti iye he regrets working with Winky D. Ende musakanganwe ngoma yaWinky D ina Holy 10 iri kupisa zvisingaite, iri kutrenda nyango kunana South Africa. Ndamboicheka iri pana number 16, iri kutrenda nzvimbo dzakawanda. Asi atizi kuti sei Holy 10 akukwata. Vanhu vadedza kuti anenge aita seavhundutsirwa. Munongoziva mega ZANU-PF kuti inovhundutsira vanhu. So ndonyanga tauya nayo guys kuti Holy 10 akuchema chema. Vanhu vadedzera kuti aiwa iwe unoswera uchiti I'm your leader, youth leader. Saka chicha wakukwatei. Saka ndonyanga tauya nayo guys. Vanhu vadedzera kuti aiwa dai zvako Holy 10 waiwo usingadi, dai wakangotudza takaisa volts nekuti iwe unenge uri gwara. So thank you so much guys. Ndonyanga tauya nayo. Kuri kuita kunonzi handizivi ndikati kuri kuita kunonzi kupisa 2023 yauya nekupisa kusingaite guys. Handi munongoziva mega prophet vedu venhemapanganai vakati gore rejongwe. Saka mahwani mahwambi murambi. Thank you so much guys, I'm out.